Ufuna ngimthengele ufoni shandile kanti sinakala phone. Hey papi. Kudana na kweduku kune kamwe kakunyangira naso karawandibudira pachena iwe kana uchiritengesa ndisiyewo ndiudze ndisapindene moyo wese unondida here ndiudzewo sinobuda here ndiudzewo uriwe mastriti unondipinza bisi unongopakura binzi mumastreet bora kamudiro kako kikujula audi kuna munhu anobola chinangwa chako kuda kupiwa madola unenge type inodya yegalobola uchero wemusango unokanganisa utano wese angoda unotipura ine pano kana uchiritengesa ndisiyewo ndiudze ndisapindene moyo wese unondida here ndiudzewo sinobuda here ndiudzewo isati ndaita bosi isati ndane mari ininidia ndingaita stroke ukazondiemtira hari isimbari ngaindarose isati ndaisa force ndisati ndomakoti kuna amai izvo ndomatsotsi ende wakayo kanda masainu kanda masai unotobuda pano wandikisa bado waukisa udaumiswa kana uchiritengesa ndisiyewo ndiudze ndisapindene moyo wese unondida here ndiudzewo sinobuda here ndiudzewo kudana na kweduku kune kamwe kakunyangira naso